Ndamuka muna sindu kudama faera. Asina kukani kwa nezvipadera. Maggie? Panapa. Iwe Maggie we. Buda usafunga tani fuza watu uripo. Hii chauru seka papo, chauru seka chi. Buda. Tunakarara kazvine. Iwe ndati buda, ndodatara newe buda. Ya. Ona, vanhu vaitara kuti Maggie haite, Maggie kanozodei. Ndichikureverera kuna vamwe. Saka nasi ndozvawafunga kuniitira izvi. Inini Ndiri kubvunza ndozvawafunga here? Wafunga kutsinga mugarden mangu? Zvakati? Wafunga kuroyera mugarden mangu here? Ndozvawafunga ndipindure. Ndingakuita sei kwenini hangu inini? Pane vanhu vese zvavo, vanhu vese. Handifeni haakana. Ndati, buditsa asset rangu riri panapa. Asset. Handisuda zvekutaura ino zvakawanda. I want my asset. Asset ripi kune kumwe? Asset rangu ngaribude pano Maggie. Usati ndikurakidze dzimwe hasha umwe uturu usati waona pamusoro pangu. Wazvinzwa? Inangu ndakatozvirarira mboma nditombo. Wakatanga rinhu rara masikati iwe? Ndakurara usiku. Ndakatokotsira. Andikuona. Uri kublinga panapa ka? Chi? Ndo pane asset rangu. Ndoshandudza kuti buditsa asset rangu. Ngachinhu changu. Buditsa chinhu changu panze. Ngachibudi. Ainyepe kunyangwa kanzi waisa pamombe. Inokurakidza kuti mombe yako iri kufamba so. Kunyangwa kanzi waisa pa cash box chaipo. Inokurakidza kuti cash box rako rasimudzwa. Uri kufamba nedirection iyi. Pama business vane matransport, magonyeti, mabhazi chii. Inokurakidza ainyepe. Saka asset rangu ngaribude pano. Asi kuti vazouya. Because ndakakumbira ndikati table yangu yakasheka kumbohwani so saka nozoyamondi. Saka uda kugadzirira gumbo retable wakadai. Usanapfeka. Ndakarara ndambozoti pavazosvika pamwe vazosvika bozi. Buditsa asset yangu Maggie. Buditsa chinhu changu. Ndoda chinhu changu. Buditsa chinhu changu. Ndisitombozira pamwe hatombori. Iwe uri kuita mafanisi newe ngabuda umu. Buditsa chinhu changu. Iwe budewe. Kwakanaka. Mashura akaboiliswa. Uruchage panapa. Ndatiwe chikoni. Wana ndoti mukadzi wako kupenga wakabva kumbere. Ndiri kupenga inini? Sho mufunga kuti ndikupenga here. Ndikupenga. Kwengeti akandichanza ndichagara kumba mukadzi wangu akupenga ndichazvikwanisa. Ndosaka. Already ndudze panapa rude. Sadari. Akonongofembereka zvemanga uri kudei? Ndachimanya. Kumanya pai? Iwe 2 minutes ndandichiona mufambiro kwawese wawaita wamhanya papi apindura kuti pana pangu chiti urude mukadzi wangu ndisatana ngapinda ngatobatirana pamwe chete aikona kuda kunyebera satani baba singakwani satani brain dzako aufungerewo pana Maggie zvake Maggie andisuda zvotana fambe ande kumbe zviso feka teni. In fact, buda ande wakada. Famba teni. Famba ande kumba. Buda ande kumba.